muri yeZimbabwe muri sei kumativi mana enyika kwamuri koko, vari kudiaspora, vari kuUnited States, vari kuJoza. Ndofunga mukutiona zvakanaka. Muzora nhasi ndava nechiitiko chaitika imo muZimbabwe kudombo shava apo pamba paJinimbi inozivikanwa nekukura pamanshoni yaJinimbi iri kudombo shava. Vazhinji vaiti Jinimbi akaromba, but nhasi tava nevidhio renyoka yabatwa pamba pake Cobra. Saka vanhu vakususpekta vachiti Jinimbi akaromba, Jinimbi akaromba. Dai muzozvionera vidhio mositaura zvamunofunga mucomment section pamusoro penyoka yabatwa pamba paboss Jinimbi, pamusoro penyoka iyoyo pamba paboss Jinimbi kadingure. Vazhinji vanomuziva uyo akafa neaccident achidriver inonzi Rolls Royce, mazuva akafa. Nhasi pabatwa nyoka Maxine security guard akatraya kurova nyoka yeCobra yakatiza, havana kuzoibata. So dati muzvionere vidhio mositaura zvamunofunga mucomment section kuti unofungawo sei pamusoro pechiitiko ichi, pamusoro pemashura aitika pamba paboss Jinimbi. Nokutenda nekuona kwawaita uve nezuva rakanaka. Thank you for watching. Support yako inodusvitsa kure. Uve nezuva rakanaka. Mira.